Bana mwaro walipera. Titanteli. Sakanaka toda kuti mudai. Kuti pana afita anamada nyara. Ndikubvunza kuti bana mwaro walipo here ko vamwaro ngo muripo murapa makanyara. Apa nomuna musikana watufuna wewe kudoti to ndani Ronika. Pane musikana mumwe muroiso anobva kudotito kanonzi Ronika ndiye ari kudiona sekura. Manya pambera. Hanzi uya pambera. Ronika. Taura nemkomana. Taura nemkomana nezveuroi hwako. Swedera pedyo pake. Ndasvika ndiri Ronika saranga. Uri wandinetsa ndigeresarete. Taurisa isu hatisi kuzwa zvakutaura kwandiri mukati mumwe. Tanga kutaura muzukuru. Garai neni nisine nguva Jehovha samasimba. Ndasisa pamberi pozo wenyu Atashu. Ndakanzwa mwana wangu andauti kuna Atashu. Ronika. Ndini Ronika. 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 Muri kushedzwa la sekuru. Ronika. Unoti pamusoro iwo taura zita rako ndinonzi ningi ndinobva kwakati. Ndiri kuda kupupurawo nyaya yangu yandakainga pano wotanga kutaura nemukomana uchimuudza ikoko. Pamusoro iyi ndini Ronika ndakaya pano kwa sekuru Tashu kuti bhisoro hwangu wandinawo. Wandibatsire nepamwe ndemhuri yangu. Hamwe vana mbereko amwane mbereko vese aite mbere. Ronika awakamira ndiani wako? Shireva tuza. Vana vangu. Vana sembepe. Ndiani wako? Ndiani wako wana Ronika chinja kwana. Vana vangu vese. Iyo ngoma ukarura? Ngarosiyana mukadzi wemuntu. Wasiyana nyaya. Wakasiyana nekuda kwenyaya nguru. Mumba bonde pabasini. Kwauri wewe? Unopera kuguma matako basi? Ya, ndozvotoiti. Mukakata nigarire ngugumi wanya? Wapita kana nawarikita. Uyu mai wako ndiye akusunga. Fara. Urikuzwera nokutaura. Ndikuzvinzwa. So, uyu atone mhosva adapita kaika nyanga paguva mutowa wasingazivi. Hanzi Ronika ane mhosva akatora nyanga yake akanisa paguva remutorwa mudunhu rachangamire azvidiwe imhosva iyoyo makuna nekumhondoro. Mhondoro hadzitendere izvozvo kuti munhu utore gona rakaipa fanana nenyanga paguva. Basiya raufa ana mangwara oshiri abore. Manya. Chokwadi ndida mhosva. Tamanga shiri tamanga. Basiya raufa basi. Hanzi chokwadi ndine mhosva. Saka ngane yake uyu afuna kuti akapita akabhakara kwa mfumu. Nekudaro nhau yaRonika inofanira kuti Ronika aende kunobhadhara kwa mambo makuna akaita. Kuti zvinhu zvake zvikwata mwino. Ndiye kuti zvinhu zvake zvigone kumufambira zvakanaka. Mumva fara ndikweva. Muri kupanzwisisa here kutaura nasekura? Kupanzwisisa. Imwe ndifuna kuti akutsudzureni mpite munyumba zvikwata mubwino. Imi vana vake ndiri kuda kuti Ronika akusunungurei. Mukwanise kuroorwa mupindewo mudzimba dzinogarwa zvakanaka. Akusunungurei misana kusunga vakaita mukwanise kuvakawo maponde mudzimba dzemukati. Vana vose vakasunga mbere kwavasunungure vagone kubarawo vana. Nevana vose vari kurwarisa vagone kupora. Apa muzizere kuti aifuna kupaya nzvadzi yake chinchino. Hai muri kuzviziva here kuti ane hanzvadzi yake inonzi Mike yaitoda kutouraya izvozvi. Ari kupi Mike? Nakuwe. Akambouya pano kubvira mai yake vauya pano. Iwe Ronika. Ronika. Mike vaida kumuurayirei? Hanzi Mike vaida kumuurayirei imbotaurisa uchiudza mukomana ari kuko. Kuda vanhu vandikadya nyama nawo wanyama saka dzida wadya nyama yana wangani? vaviri. Panyama yemunhu unofarira chani? Yemudumbu. Yemudumbu.
Farira zvemukati. Inyenze. Avarira mamhombwa. Farira zvemukati. Apa kumba kusina nyama? Kumba kwako kusisina nyama ere? Hakuna. Ukapedza yese? Wapedza yese ere? Ndikapedza yese. Imi, uyu muntu mukoje kuti ukakatiziwa one. Ndiri kukumbira kuti Ronika mumubvunze kuti ari kumanikidzwa ere kana kuti haasi kumanikidzwa. Handisi kumanikidzwa. Ngasambe manja mazi. Ronika ndageze maoko ake mumvura, bhaketi remvura yauya apo. Samba mazi. Geza maziso. Mabasi akari bwana naye ariboni. Mabhegi ake akauya nayo uyu aripi? Nyamara zvako zvese zviva kindara. Tora zvinhu zvako zvese zviuya paground apa. Iya maofa kana spata. Tambe ngoma ya huku vasata zvibata. Ya nganya moya kudisa. Ngasimudze mabhegi ake Zvisimudza auya. zvichiuya. Kazive vako. Nenda unotora chimwe. Rega kurira. Wauya wega, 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 rega kurira. Wauya wega. Uyu Ronika wamuri kuona uyu ndimvindo para mufiti Livridade. inyanzvi yekuroya, muroyi mukuru kwazvo. Ngasambe manja ufa. Ngageze maoko. Uchangorugeza mvura. Achigezera pazvinhu zvake. Uchigezera pane zvina. Right. Uenda pamwe. Ngacheza kuti vana vangu ndabwana nemimba watasu ndikusiye irero zvimare. Enda pane rimwe. Ndikutosiyira. Kana apedza toda kuti ataure wega kuti vana vangu ndauya nemi kuno kwasekuru Tasvu, ndoda kuti uroyi hwangu uparadzwe. Cheza. Udza vana Wakatarisa vako kune vana vako. kwasekuru Tasvu, nhasi Tarisa kune ndoda vana kuti uroyi hwangu uparadzwe upere. Vanangu ndapedza. Ndakatosvika sekuru Tasvu kupere uroyi hwangu. Right. Bwera. Yangana pazvinhu zvako. Tudzora kuti amangiwe. Chenjerera kuti asepa zvinhu zvako usunungura chibhegi chakasungwa ichi. Nawo vharidzira uda kuwana chakasungiwa ichi. Ichochi chakasungwa sunungura. Mwana wacho kubatsira kusunungura. Batsire mchembero sunungura. Koma. Brasil.
abudisa yeye ndio wananichezesha bana. Chizunga. Kuchezesha imwe.
Gwenyambira. Kani ya mbira ndari watani kaka. Nauye mbira kana tiri pano pamatare takareva kuti kudii kubva kare nakare. Saka kana ende kabwera ndichicheza ino mukara kampando kanoko avo mukarekerera ava kabwera kumutandizani. Ine ndine pai kana kaita uyanga imuyangana mwe. Saka kana ini tateguru ndauya ndiripo ndakapotera sezvandakaita ndichiti ngatiimbe tiridze mbira imi moita migano moita makamuri mogara kumoita kadare kenyuko ava vana Gwenyambira vari kuimba nekuridza vabatsiri vakauya kuzobatsira imimi saka imimi kuti mubatane navo zvakaipei. Robert kani ya uima kani ya zikura Handi nawe vazukuru vangu vatutaura pana pakuenza iri kutopfumbira sekuru inofana kukana. uri kuziva here kuti nyaya yechapa yakadaro inoitwa nevazukuru vangu pano ukamboitaura Robert? wangu sekuru Ine ndari vakarikana kati kumwese namba mujete kitani dai mafika makara munaanzani pamoja kushita mutemo. Ini tateguru wenyu ndakatibatanai batirai pamwe chete pakaimbwa chero nziyo yaimbwa imbai mese muchitsigirana hazvisi zvandikakudzidzisai. Tichituambira asi muimba kuruza muchita sei kakara kumudziva. Chinonzi Gwenyambira Kuyangana nekatatu chimuyangana. chinonzi Gwenyambira kuimba muri pamwe chete muchitsigirana muchigurudzira muchidzambira muri pamwe chete. Asi mauya kare kare mosvika mogara mutarisa somaita sevaeni pano. Ndoona vanhu kuchigora matare kunoita zvizuru. Cheri kudai panze munozoya kana ndamumatare munozokumbira ruregerero rwonge muchida. Ndinamufuna ndoona umwe vanhu. Kana musingade kuuya mudare muchikumbira ruregerero wasunobva pano unamba wenyu. Iwe tudzora zvavo so kupata manje. Veronica, sunungura zvinhu zvako zvese zvasungura po zvibate Pande kana kwesa muhapwa kutendari mapatara uzvigumbatire zvinhu zvako zvese utange kutaura mabasa ako awaishanda nazvo. tudzora Sunungura zviri pasi. masara chinango. Masara chimwe. Masara chimwe. Saka mera tisunge ichocho tasi. Jawala bati. Ini tatu kuimba jawara pada chamuka evari. Ndakata kuyangana episode. New release yakaipa. Umsebenzi
Anzi wati mzukuru na sekuru. Anza handisi kuona nyanga yangu. Pane nyanga usiri kuona. Onyanga sodaisa makoya. Asa chinyanga ukaisa kuguva here. Saka kuzoka muinyanga Saka unozoitsvaga umusevizi woti ukaisa mumakuwa. Unoda nyanga yako? Uri kuda nyanga yako here mzukuru? Unoda kuiona kuti ipiswe nezvimwe. Muri nemurigo! Oi chimba yasekuru. Chita so. Tudzura zvako zvibata maoko zvese. Kwasara nyanga nekuti ukaisa kuguva ipapa una kuitora mumba. Wakaenda here kumakuwa kwakaisa? Hauna kuenda? Zvakanaka chibvisa tsvimbo yekuzvibhedhlera. Usunungure zvikwambo zvako zvese uzvibate maoko. Tsvimbo isa pasi. Isa pasi tsvimbo. Siya pasi tsvimbo. Oh, chisiye ichocho chakwasunungura icho wakabarira. Chero chinosunungura zvitemu. Anzi varatidze chiguma chako wanyatsochiona zvakanaka. Wazukuru au. Aiwa bata kumagaro wako chimire zvakanaka. Chinozorutsa. Aya, unoda kuti chirutse munhu anomira sei? Nawo misa munhu zvakanaka munhu nembuya. Isa musoro mudenga. Isa musoro mudenga. Chiise musoro wachena uri pasi ngauende mudenga. Tarisana nacho pesa. Chitaridza vanhu Pesa tingachitarisa kune vanhu. Chitendereona vanhu udzorisi changu ichi. Chitenderedze. Chitenderedza vanhu achona. Chikwambo changu. Chitende ngachitarise kune vanhu kana. Enda kune vanhu kusodera. Chitenderedza fesi tarisa vanhu. Muzukuru. Hey, tende kuzwa fesi yacho tarise kune vanhu. Handito wakatarisana nacho. Chitaridzawo vanhu pesa. Ya. Ya, chisodera kune vanhu. Chisodera kune vanhu choratidza ndochidhoma changu ichi. Tendero choratidza. Uchitaura basa racheno uchashanda basa rei? Chikwambo changu. Ndakapedza kugara pahondo dambudzika ndanga ndabeka makomureti musenengura masoja aida kundiuraya. Iwe unoudze kuti uchashanda basa rei? Sekuru havasi kunzwa kuti uchashanda basa chibvoudzawo sekuru. Wati kuti chidhoma chako wati chakaita Chikwambo ndakaitika ndadikira masoja basi maganaka kare ndakabata chikwambo masoja adaruka kundiuraya ndakabata chikwambo kuti wandidhobhea Masoja era kuuraya pamubata chikwambo kuti wagadzira upenyu wako. Okay, isa pasa. Zvakanaka chiise basa. Sunda chimwe. Koko vana chaishanda here ichi? vana angasina shanda. Oh. Kuti unotemba kuurayisa vanhu ndechipira. Chakaenda kumba dzako asi ndicho chinobhuruka ichi. Icho chakaenda kumba dzako chinobhuruka ichi. Chinobhuruka. Chakaenda kutsvaka kumba dzako. Abi yangu andikatika kuti anyama. Yangu yako. Ndakabvuma ndikanamuka hospitesi. Chimwe chochibata zvakanaka ichi. Chaubata iko zvinozi wakabata ngekuende mudenga. Hey, chichi.
chete. Aya sikondo turuka ero. Ati nengo. Okay. Sa ishi ona ishi chadabata kundo chinosungana mbereko. Kusungana mabasa chichi munyama. Okay, ndakutanga ndikutaura. Taura wega chinoenda sei? Unosunga mbere kuvana. Sawa chawasunungura. Ndasunungura. Ha? Ndasunungura. Wasunungura. Ime pane zvimwe munoda kubvunza manje. Ndaida kubvunza zvapera zvese here kumba zvamaitaura zvese zvapera. Ndaisungirira. Wabatsira kusungira. Hanzi nevana venyu maiti mune madzvinyu nechii zviri kubhururuka mune makonzo. Zvamira seiko? Makonzo vari pamwe chete. Makonzo vari pamwe chete. Pamwe zviri pamwe chete. Naizvozvo izvi. Tanga musangana. Tanga musangana para pakonzo vari mapapiro. Namakonzo ane mapapiro. Ndandatsvaka ndashaya. Womatsvaka mashayo. Chanzwana sekuru. Right. Tora zvinhu zvakubereka kumusana. Tora zvinhu zvako usungire musana ubereke uchibhebhu nana. Zvose zvawakasiya mukati megwenzi wakauya usina chinhu uchadzokera usina chinhu unuyeuka. Zvose zvawakasiya mukati memakuva iwe wakauya usina chinhu uchadzokera usina chinhu unuyeuka. Ya, chita so. Ndoona ukagara pabhenji kuseruko. Nazvinhu zvako. Shenda chitenderera uende kusero unogara pabhenji uine zvinhu zvako. Ana sekuru enda nemuzukuru kusero. Vanacho murongedza hembe. Vanacho murongedza hembe dziri apa idzi. Azvibatira ari pane zvisiko zvaafutadza kutoyana. Atozvibatira ega achitotaura ega futi kuti pane zviripo izvozvi pane zvimwe zvisipo zvaatadza kuya nazvo. Zviri pachena. Handizvo? Saka nienda apa nyaya chese yatida kuita apa. Vakaenda kuseri takwenda kwapedzera kuseri kwanika. Hanzi nhau yavo payasarira ndepekuti vatendere kuenda kuseri. Kana vaenda kuseri vauda kunogadzirwa chivanhu chavo kuseri ivo. Apa ndakusira nyaya pane vantu vakanzi vafuna kuridzirwa mbira auye mukati. Apa ndakuchipa mukana kune vazukuru vangu vandakataurira mashoko ekuti vanofanirwa kuzoridzirwa mbira. Saka ndinovakumbira kuti vauye mukati umu. Nhumbi idzi kana dzambobviswa. Mambafara. Muri kunzwisisa here vazukuru kune vaya vakataurwa navo dzembira vachakumbirwa nhumbi idzi dzichibva vauya mugiraundi.
neava vachangosvika vabva kuchinhoya vapinde mukati varidziro mbira nechinhoyo vachangopinda pagedha avo vanofanira kuridzirawo mbira kuti ngavabatane nevamwe. kwese kuya kurwara vadi kuya kuno. Oh. Ivo.
asi ndepakudauda kuenda tikati tinotanga kutopinda isi makusenana izo ndakavati vauye nezivula vakaramba kuti asi ndepakudauda kuenda tikati manje nasi ndepazvipinda makusenana Baik, uno pesa masano pana matatu. Lama kike. Uno pesa legenda kweke. Sebenarnya bukan negara mumwe agara kuseri kwedhowa kechiwanda manje tinovhurira regai dhowo rizarurwe sezvo tandavadzai makumbo enyu vazukuru musakochekere makumbo zvakanaka ngatiomberei budare vazukuru tinogamuchirwa matatu Evo vanzi. makadii enyu vazukuru Urudano kumunyu. wakadii kumusha Macho wabona. mabva kupi madziva Urudano kumadziva. wakadii kumadziva kuri nani Sapo kunia. sabhuku wenyu kumadziva kundiyana Anyika komambo. mambo wenyu ndiyana mutumba Kubwera kumachida kuti dera kuzama kubwera kuno. kuuya kwamaita kuno sabhuku ari kuzviziva here kuti mauya kuno chimira chikombera Iyo msikana utani? wakadii ako musikana Ndima tokota kana kutubeja na ufiti. hanzi ndimi kamotoita kudada neuroyi hwenyu hwekupedza kuuraya vamwe vanhu kumusha chokwadi Awa wainayo ndiani? wawauya navo ava ndiani wakwa yanzvadzi yangu uyu mwana wangu komumwe muzukuru Akura mzukuru ni. ari kuroya muzukuru uyu ndiani ndikuziva imutorwa kani Okay, sa iyo kuzachi. iwewo chii chauri kuziva uyu iwe uri kuziva chii pauroyi hwako ndoziva ndinomuka usiku ndichiroya nevabi yangu. Babi yako ndiani anonoroya? vamwe vako vaunoroya navo ndiani nani ari kwedu kukumbangu nekukutu kudotiro noroya navo iwe unogara kupi mavampuka kupi kwamapuka kudhemu uyo kudotito here kana kuti kumadziva dotito imi munobva kupi ndinobva kumadziva iwe unobva kumadziva ndikwaunogara musikana ari kutaura naye nasekuru ndiani wako nditete wako hanzvadzi yababa ko uyo ari panext pako ndiri mwana wamusikana togara mudhamakosi unogara muno muharare kudhamakosi zvakanaka endererako mberi muzukuru kutaura nyaya yako Ai ai. hanzi Inkani mchemelewa ya ufiti na uyo msikana muiziwa. hanzi nhau yeuroyi iri kutaurwa nemusikana uyu hanzvadzi yako va iye hanzvadzi yababa vako nditete wako nhau yeuroyi iri kutaurwa natete wako apo unoizivawo here iwe saka vatete vako vanogara kudotito Dolito kubona. kudotito muvhireji mamanyika mamapuka muvhireji ramapuka chifi wako ndiani namukani wasai Ah, wakangano sala chief. Mambo wenyu ndiani pamwe chungu chako kuzonga chief. ndamukani wasake ndoriziva
Asi Dotito. Dotito anogara kuku misoro. Mambo enda kunoungana ndiani? Mambo wenyu changamiriro kwenyu ndiani? Stella. Mambo. Mastanda akangama. Okay, tipe namba za sabu. Anzi chipewo namba za sabu, phone namba za sabu kwenyu. Anachituka kuvingi. Phone yangu. Mundu ari padhuze pasabuku angakupa namba. Chero mumwe munhu ari padhuze nasabuku kuti anogona kutibatanidza nasabuku ndiani? Yakasiyana takatomira Anzi chimbidzai toni. Unoitei? Unocherani? Anzi unenge uchigara uchiitei? Upata chito usiku? Anzi unoshanda unoenda kubasa usiku here? Ndokoja tunoshanda kuti aushande. Iro yarisi basa? Anzi konzva ndikubvunza kuti unoshanda here kuti haushande ko iro harisi basa here? Kune nhamo uri kunongotoshaya zvekuita. Mira murodi. Ha? Una mari uri bemari? Anzi phone yako ine mari yonde ina mari? Inayo, but mastara ndandikutsvaga. Kwera pashi udzwari nima. Iwe mukomana uzive namba za sabuku namba za mwana uri pedyo nasabuku musho. Na kudutira ndizive kasi kumadziva ndimuziva. Tura namba za sabuku wa tete wako. Munhu wamuri kutsvaga uyo anogara pamba pasabuku here kana kuti padhuze nasabuku? Vanogara village ikoko. Kuvillage? Radi adachoka nokwauri wako kudai mudai. Pamba pavo pavakabva ava. Ayai. Radi adachoka ife. Nokwauri wako. Kana tiri paDotito munobva nechekusaidi kupi? Kudhemu. Kudhemu. Tinobuda tichitanga tikuenda kuChakoma. Nekuti alina kudai. Kana kudai. Ndahamba choka po pale mabhanga padachitanga kata kunanga kusettle base. Mazana msoka konda. Inde mazanda ndokwata pamwe. Saka kwese ikoko kuna Dotito kuwashaya here munhu anogona kuparadza uroyi wako? Ndashaya sanda yako. Kuri banya benzi kwensenu. Hakuna zing'anga dzinodziriko here? Variko asiya. Ndada kuno. Taura nefoni zvaka. Bora pasa. Zana kuti ndo namba sabu. Uya nayo phone. Tine mwana yangu. Sabuku anonza? Sabuku yenyu anonza? Mapuka. Yo chinzani. Inini. Ronika chimusamo. Ronika chimusamo. Kati yamo. Ramba. Mashaya kuDotito. Mashaya nganga kuDotito. Mada sekurutazo. Kuti vaite sei? Dzokeredza. Adzokeredza namba. Ndisori wandinawo. Okay. Ichi namba yacho? 078 449 8229. Mbori gari. Phone yako kwa dela. Unaweza network ya?
Coca-Cola. Lero vanoona nkani andaifunira ridheri ndaifuna kucheza naridheri wacho kuti mwana anomudziva here mubvuto. Hanzi nawe yandaitira kutaura naSabhuku, ndaida kuti ndizwe kuna Sabhuku wake uyu kuti Sabhuku anomuziva here musikana. Unonzi zita Ronika Chimushamu. Ndaida kuti ndibvunze kuti Ronika Chimushamu anoziviwa here naSabhuku wake nemabasa ake. Tiri kupanzwa. Nokuti kana ichudzuro afuna kuchudzura zvinhu zviri padecha. Kuitira kuti kusunungurwa kwake kana achisunungurwa anofanira kusunungurwa zviri pachena pajekerere. Ndiri kuzvinzwa. Unorozana nani? Iwe Chimushamu Ronika, hanzi unoroya nani imbonyatsotsanangura tizwe vamwe wako unoroya navo. Neofuna kubaya ari pajuti. Nevese vari pajuti vakuda kuuraya iko zvinozvitaura. Maiki. Aita sei Maiki? Usangoti Maiki unotaura hanzi Maiki aita sei? Maiki hapana zvaita asi unoda kungomuuraya. Ari kupi Maiki wacho? Ari kumadziva. Iyo ndiani Maiki wacho? Iwe mukomana weMaiki ndiani wako? Wakudwara zvozvo? Wakatotanga kare kuvarwarisa kuti vauraye naye. Ronika. Zvinenge itika. Wakatotanga kare kumurwarisa kuti afe. Iyo nhambo dzavo baba. Wafonera. Wafonera baba wako na nhambo dzavo. Yes! Maoko. Apa? Okay, mwana kuuraya futi ndiani? Mumwe wepiri wauda kuuraya ndiani? Maiki chete. Unoroya nachiyo? Unoroya nei? Anongomuka usiku ndichifamba. Ndibhuruka byangu ane chisero. Unoroya nani? Hanzi tiudzewo mazita evamwe vako vaunoroya navo. Amai Ng'andu. Namishere. Munovaziva here? Hanzi munovaziva here? Munovaziva here? Munogara navo kudotito? Munogara navo kudotito? Uyo ndiani wava? Uyu mwana wangu. Iwe unoroya nachi? Naiwe muzukuru unoroya nei? Chii chaunoroya nacho? Ndinge ndichibhururuka. Chinanga pane rodhi ine chiedza. Ndinge ndichibhuruka byangu ane chisero. Svika pamakuva urova guva paya robhurika. Rukoya iwe unoroya nachi? Hanzi maturusi ako eunoshandisa pakuroya chii? Une nyanga, une chikwambo, une nyoka, une chidhoma, unei? Une chikwambo. Takakuti ndakachitora unoya nacho zvozvo? Takakuti ena unotora chikwambo chako unoya nacho here? Yadaira ndei? Sikuru yavako. Wadaira? Wadaira isu. Tora namba, tora foni. Tipe foni yacho. Nda munhu anondibatsira handikwanisi kuzvitakura zvawanda. Zvakawanda? Zvingani? Pane chidhomu, chikwambo, zvidhoma zviviri, nenyanga, nenyanga yandakaisa muguva, pasina asiri hama yangu. Vanomonya zvikuruzvi. Vandavhunduka. Vandaenda kumba. Handi kunozvitakura ndega. Nda munhu anondibatsira.
Akuma muzukuru munaye mwana munaye muzukuru munaye ko. Saka ndwana nokubatsira. Avajadera kuti zikuru. Uda nokubatsira takora yako nokutakora. Zvinorema. Zvinorema zvimwe zvinokari. Makore awanda. Wawanda. Zvakura. Zvakura. Roba ndokuinzwa nyaya yapo. Ndikuinzwa yazi. Hello. Ndotaurwa nemi mudare. Ndotaurwa nemi mudare. Makadiyo chimushamu. Tinofara chaizvo. Ndiri kumatare kwatate Gurutasu, ndini muturikiri wasekuru Tasu. Tine mhuri yenyu yatinayo mumatare pano kubvira mwana wenyu mukomana unonzi ani? Mwana wenyu mukomana anonzi Nixon. Nemuzukuru wenyu mwana wehanzvadzi yenyu unonzi ani? Erina nemwana wake unonzi ani? Sheri. Nehanzvadzi yenyu inonzi Ronika Chimushamu. Saka imhuri yenyu munoiziva? Imi ndimi munonzi Mike. Zvakanaka. Tiri mudare ratateguru. Tateguru vane zvavari kutsanangura pamusoro pehanzvadzi yenyu inonzi Ronika. Ane uroyi hwake hwaainahwo hwanetsa mukati memusha hwaauya kuzokumbira kuti ndiri kuda kusarenda. Munohuziva uroyi hwake? Anogara akataura nguva dzose mhuri yapera neuroyi hwake. Zvakanaka. Tateguru. Hanzvadzi yacho iri kupupura kuti Mpaseni akaloti kakukuraira chi. Zvakanaka. Iwe Ronika takuda kukupa foni utaure nehanzvadzi yako uudze hanzvadzi yako chinangwa chaunoda kuiurayira. Kuti ari pajutera ari pajangano here umuudze kuti nyaya yakamuraira ndechi. Alo. Hanzvadzi ndikukumbira hanzvadzi kuti baba yangu akutinetsa kuti dakuuraya hanzvadzi yako. Saka musandaka kumba pakachinhu pamusoro chitendera payadi kumba ikoko. Ndo changu. Mubvunze kuti daka racho ndereiwe. Hapana daka, baba yangu anenge achininetsawo. Chibvunza hanzvadzi yako kuti waukauraya kare ndiani nani? Vakawanda mhuri yese yapera. Taura mazita avo. Bvunza mazita, udzwe mazita iwe evanhu vakaurayiwa nehanzvadzi yako. Kuna Matwana, Maonei, Namibo, na Enereta. Vese vavo. Unovaziva here vanhu vari kutaurwa naiwe Mike? Ndiri kuda kuti ndanzwa hanzvadzi yako ichiti vamwe vangu vari kundinetsa vari kuti takudawo wekwako wekuti tidye, ndiye kusaka iwe Mike uri kuiswa pajana rekuda kuurayiwa. Chibvunza vamwe vake vacho vari kumunetsa uyu Ronika kuti ndiani nani? Anogara kwaNgandu. Amamisheri nani ngava. Namkurunga venyu. Anogara kwaNgandu. Zvakanaka. Chibvunza hanzvadzi yako kuti ko pahama dzaukauraya idzi ukadya nyama yepai? Yemudumbu.
Sanda kuti ndichiene mumesi mwechena muti upore kugwarwa kuita. Kana pane zvimwe zvaunoda kumubvunza pamusoro peuroyi hwake mubvunze kuti zvikwambo zvako zvaunoshandisa zviri kupi? Zviri kumba. Bvunza kuti chii chii chaunoshandisa. Pane chikwambo nenyanga netudhoma tuviri nenyanga ndikasamuguva. Guarani. Yakasamuguvarani nyanga ye? Anaukama nayo. Mutorwa. Amen. Saka iwe Mike ndofunga wazvinzwa izvi uri kuti kudii? Chibvunza nzvadzi yako kuti unokwanisa here kuya kuzotora zvikwambo zvako izvi unopa sekuru tasvo vazviparadze. Ndakana munhu ninayo zvimwe zvinorema zvinondikwadza. Ndizvozvo. Alright, iwe muzukuru iwewe ndiwe baba womunhu uyu, uri baba waRonika, handiti ndizvo? Naiwe Mike. Ronika mwana wako kauye? Namba za sabhuku unadzo here? Sabhuku wake yeyu wokudotito. Mwana wake akamutakura wacho ndeupi? Ndio. Ari kupi? Saka akugara kupi? Akavaka stand bati mama garai. Kupi? Saka akavaka stand kumusha basa mama wake kuti vagara. Yari kumkomana. Mkomana yako. Mwana kufonera. Mujoine pipe msakati mujoine. Mukwanisa kumjoina? Sibonu nojoina. Msakana kunojoina. Ukona kumedera. Ari kuti agona. Chingomai namba zaka dziri momo. Ziri. Robert waedere the conference. Anonza namba zako? Isaac. Sarunza Isaac dziri momo. Usakate foni iwe Mike. Tambodzi kuona tsiri kumapanda dzikokumusoro. Yakanzi Bryce. Umundu wese yana wako wada kuuraya nzvadzi yavo Mike. Ndopandangira nyaya. Not available. Asi mwana wakanonziva here nyaya yeuroyi? Mwana wako anonzi Isaac anoziva here nezveuroyi hwako naiwe? Anombotaura nguva yese. Eh? Anotaura nguva yese kuti ndikukubatai. Saka yanoti kudii nazvo mwana wako? Isaac wacho anenge achiti kudii nazvo zvekukubata kwaanokuita? Hanzi anomubvisa zviuroi hwenyu. Eh? Hanzi anomubvisa uroi hwenyu. Akati Mike achiri pataine? Ingani yakuipa Robert. Zvakanaka, Robert anga sekuru iri dare iri nhau yakaoma iyi. Ndikupanza kusema. Dare rakaipa zvikuru. Kufana kutoendewa kumusha kwake? Kumbe kwake kunoda kutoendwa. Zvinhu zvake zvikatengewa. Hanzi zvinhu zvake zvinotorwa zviparadzo kumba kwake. Mwanza fara?
marunzwisere Peno Robert, ifana ndile. ameno Robert kana une mashoko inangu mashoko asisina nyaya ndiomesa mate mukana sekuti handiti vanhu vanoti hakuna varoi ava vauya vega vakatsvaga kwasekuru Tasvo vakatonotsvagawo inini kuti toda kusvika kwasekuru Tasvo ndakavapa adhiresi vakaita se Pana akamboona ere akambotana nena? pana akambotaura nasekuru Tasvo anovaziva akambovaona vachimboitawo nyaya navo Kokuno mase. hanzi kuno kumauya nekusvika sei ndinasise vangu vakamboya Vakamboya vakaita sei? vakamboya vakaita sei mwana sisa wavo airwara vakavengaya vakayana ikuno kwakabatsirwa Vakagadzira kopeseka. vakagadzirisa go back to sender vanenge vakati vakangobatsirwa kuti apore Saka akapora. Akapora. Mwadi kuenda kuna dzimwe n'anga idzi. hanzi makadii kuenda kune dzimwe n'anga mubvunzo iyoyo ndewagogo wabvunzei gogo hanzi nasekuru komusei musina kuenda kune dzimwe n'anga ndoda kuno Oda kuno ndaye. hanzi sei unoda kuno ndiyamke nemhuri yangu Sasa zvakuda nezvikatorwa rini? so zvikwapu zvako unoda kuti zvendotorwa rini andikuziva pakati maona mukana maona nguva Anoisa mota mapetro ndiani? motokari kuti iende ikoko anoisa mafuta edhiziri mumotokari ndiani ndo vana vacho ndiani anoisa motokari peturu tinofanira vamwe batana Vafanira vabatanidze kuseri kwa holiday twarozoita basa redu. Kumba kwavo? kwangu mwana wangu pajanuary akurwara nanhasi zvinongori musango nemwana nini wacho mazama anosisa nane nhumbu tirotandirana nemurume Saka bona kuenda kumanje. Toda kuenda destination yekuti zoti after holiday tikubatana sei. Nemafoni vamwe wana maona kuti mangadza mari yepetrol. vanoenda kumadziva vanzvadzi yavo kwavakadzingwepo unogara kuhama yavo vakataura vakati Ndikuwapa tsvimbo yachaenda nayo ikoko. Chitaura kinzi wati? vakataura vakati vana vangu vasikana ndavapa varume inini nasisi vangu sikada kuziva kuti varume ava vachavatora here varume vakutishandisa kandikaona boyfriend aigare ikangopira gutsi yaenda akauya agare pera gutsi kusanga chavatombomuita aenda nekushandiswa vaziva kuti varume ava vachavatora here Vabvunze. varume ava muchavatora here mama wabvisa muupenyu hwedu rorwo titeomisha vatoshandirwa Udamirirani kuti avashandiri uri wakazviita. saka ndakwamuti mushandire vana vangu Naye mukwere. Iyo akaroyawo ndiani? vapi Akaroyawo mwana wako musikana. nokuti ndini Ai. Andipanze. Ina ndishane nongoti. Handite nongoti aiya. Andipanze. ndini Wakamuroere. ndinongouyawo Okay, ungaende panze anorutsiswa. Akarutsiswa. Upiwa tsvimbo yaanoenda naye kumba. zvakanaka Kwakubacha namadzi yako koko. muchabuda panze After holiday vane namba neRobert. aisipedzerwa mutekenza achipa uyo achirasa ndakati mwana wangu urasa mushongokedzo unopora sei saka pandakachera taireti dhuze nokumakuwa ndakachera taireti angaripire pandacherawo saka ndaimona kuti achidhonzwa namaiguru ake kudhonzera mugomba mbandikati kudhonza mwana wanzi kuti upinde mugomba kochirudziko mbandapuchira ndakaisamunamata mbandapuchira gomba riya ndakapuchira ramato uroi ada kudhonza kuti aisipindoamba nedare hombe bhosi dakara vakaita nemwana wangu ndakashamisika dakara vakaita nemwana wangu ndakashamisika singagara nemwana wangu achitanga kutsenga muusiku ngakutaura ngakudi ndikasimba kufamba nanasi vakurwara kubva january Iwe mkuva noti kudiko nawo yanza dzako. Yatetu wako. tungoti ngavabatsirwe zvipere Zvinopera sei vachizvida? vafanira zvipedze atete
Atete. Ndazvipere nhasi. Kuite zvikunzi muri kuzvida munojana kuzvisasadza here zvinhu izvozvo. Umwana ushandibate mwana womugwasha. Asi mwana wangu kwako. Asi zvokutaura mukuzvinzwa here kuti ndazvipere. Muzvinzwa. Kana zvamakaisa muvana muhama mese torai zvinhu zvenyu. Zvibhisiyo pamwe nasekuru paukabvisa zvinhu sekuru. Kana zvamakaisa mumboka yanzvadzi yenyu vetakurai zviendeko kumba kwenyu zvinobhisiwa. Nyoka yenyu yemutakura muenda nayo kumba kwenyu ndezvenyu asi zvedu basi. Saka paholidhi pamotitsvagira namba yasapo. Handiti? Saka sumuka panotaura nasapo. Sekuru wanda kutaura nasabhuku. Ane padza vanorutsiswa amaine muzukuru vanorutsiswa. ZimNewsBeat TV. Makadiya mai. Makadiwa. Handiti kana tikumbira kuti titaurise tinyatsisasi tinyatsikudzwanana. Handiti kana. Mabhakuba mai. Dotito. Papa kudotito? Ha? Ndakandibva dotito banda kusvika kumba kwabuda. Ndo kumadziva. Kudotito mubva kwapi? Kwamapuka. Ndikupiko. Dotito kudhemuko. Nezoti atorika kudotito. Handakatombotaura nehama pafoni ndikati kana ndakabva kudotito ndichapfuura nekugora. Vakazondifona ndakati aiwa nguva dzichaita chi. Handitori kwadotito. Zita munonzi ani bhuku? Ronika Chimutsamo. Chimutsamo. Asi kumba vanokudaidza vachiti kokwana. Kumba? Anongochedza Chimutsamo chete. Kuti gogo Chimutsamo? Handiti kana. Kwakanaka. Murume ari? Handina murume. Akashaya? Akashaya gore ripi kana muchiruri? Akari. Akakari? Handiti mune mhuri yakakura zvakaita. Handine vana vangu varipo. Iye ine vabi yake. Vaviri? I5. I5? Vari kupi? Ndaona hwana ari panapo. Uyu anogara munomu. Mumwe musikana ari kumapurazi. Vakomana vaviri ari bhindu ramwe ari kukwira. Ari kukwira? Handiti. Vari kuziva kuti zvenyu mauya kuno? Vaviri ari kuziva kuti ndauya kuno. Handiti. Zvese iziviswa. Ndakanzwa tatsvagwa nehama kuti tina hama yedu kune dambudziko yariri kusangana naro vakanzi vari kutaurawo kuti dambudziko ravainaro makasununguka here kuti mutaure navo shungu yavo vari kuti vodainga nobatsiro kwasekutasva ndizvozvo. Handiti dambudziko iri goko rakatanga sei? Dambudziko rakatanga pandikaenda panga ndiri kumuchamba nemwana ndikanzwa kaenda kumayadhi amayadhi kunze kuno kuHarare. Pano makanzi kare ndiperekedzei ndakanjihwara. Ndairwara pachena nemwana wangu. Panosvika ndakasvika pano murume angari gadhembwe. Mayadhiwo. Saka murudzi. Ndakati ndiko ndainga kuti ndiri kurwara. Akati mairwara neipa? Ndahwara kungakupenga so pfungwa dzangu. Saka anga pakare. Saka ndadaro ndinoda kubatsirwa. Akada kubata veko ndakati ini hanike ngwarume uku. Ndainga kuti se ndishande kuti nzara nditokupona mwende nemhuri yangu. Akanibvunza kuti ko akandibata ndakati mukomana anga ari paanga sata. Ndati ngopana ndi wangu. Uya akurwara ndiri kurwara. Zvindimi ngo zvibude zviri mangu. Akati enda kupa mushonga. Akanipa mushonga. Akadimura katsanga kadikidiki. Kubaisa mutu. Ndakatarisa mwana wangu akatarisa. Aisa mutu but akasunga kachira kachena. Ngati mushonga uyu mwene kumakuwa. Nchinzwa mbijana asi pfungwa dzangu chitenderera. Mwesa kumakuwa mtsvaga makuwa yakare mwesa kumakombo. Kumakombo. Saka ndakaenda pa ndakati pfungwa dzangu chitenderera chiri moyo uchita sei? Nokuti katadzungu chiona chitadzungu chiona bandana kumakuseni. Anaenda kuseni pa ndata makombo kumakuwa. Ndaroona kunda ndakabandavhura. Ndakasa katsanga kai vanhu roko kwe. Ndakunya roko. Wakagwina? Kuti wange rabatwa? Ndati bandavhunduka.
ndokuti iringa pamakwa wani bhanda manye kuenda kumba ndaenda kumba kuye nguva dikidimwa bamani nangu ba anitumira zvinhu nzee dzangu bva dzachema Vamini vakakutumira izvi kuchiwesi zvakafamba sei makazoziva kuti ndatumirwa zvinhu ndakavarota ama nhambara nemwana wavo Deniasi naiwa bamnini bandachema ini bandatizi bere papo sikadambudziko vachanitendera mumbama anga ndiri macho angani makonzo tuchirungu toero achiri pachikafu bandibatamiri mwana wangu akarara mibvanzi amai chenjerai namata ainokasika saka ndatsvaga kuti ndonani ndibatsira hapana ndakatendera nyika dzese achiti zvapera nanasi zviripo apa maida kunobatsirwa dambudziko ramakaendera kune munhu uyu here kana kuti dambudziko rakazotanga mabva kumakuva ndakabva kumakuva ndakatanga dambudziko manje ndokonanga b rokurangu bandagwinyira kati saka pano tupuka tunakambaira kuseri kweimba kungagakanjeso chisvava kana kwadoka apa ndakambomukisa muna mati kubva akabhuruka tese kuenda mumiti kubva tadzokera saka dambudzo rakakura ihombe zada kubatsirwa kuti ndarame miti nemhuri yangu ndokuzvinzwa kuti vakubatsira kuti murarame sikakutisira mumashure tupuka utwu twakatanga sei makazongona panze pane puka here kana kuti zvii zvakanyatsoitika ipapo tupuka ndakazoona pandikamweya muna matosa kuti badati kubuda pamakaenda kumunamato chakaita kuti muinde kumunamato chii zvandaona kuti kana ndarana kunzwa nzeni wangu chichema chete nzeni wangu chichema vaenda munamato kuti nganditsvage zvekunichemedza munzeve iyi inenge iri vhuku iyi aita sokuti maanongozi muchamenyi nzee mangu maenda kumunamato akasi kuti chii muprofita akanditi pambai zvakasimba ngani zvigoni zvii zvikukunetsai zvaari kuti izvi handizvigoni aiti akatsanangura here kuti zviri kubva nekuko ana kutsanangura ndibva maenda kumwe ndapinda masaka ana kuenda kumwe nokasika bandaya kunoko ndakaenda kwanga kuna booster ikoko kuningiri anzimani panga ari pandaenda na mwana uyu ndakati ndakumira mwana uyu kuti aniperekedze kupi ana kutaura kuti ndikuna booster aniperekedze kwanda kuenda asi ndanga ndaenda ndega ndiri wani asi mumwenye mwana uyu ari kupi nati mwana ari kumba bandazenda bandakumbira kuna amwene make saka akafonera amai akati amai akumbira amai kuti gogo kuti andiende kupi uku mwana akati amai mwana mukuwasha asi mwana wenyu ngati chekwani mataura imimi makambotanga maenda ikoko ndega bva zvasikonzi akati tsvagai munhu mona naye haana kukutaurirai kuti dambudziko riri pamuri nderei ende riri kubva kupi akangoti tsvagai munhu right iye zvine zvimuri kuti ndoda kutsvaga munhu anondibatsira kuti ndirarama nyaya mangotaura chete ndeitupuka kama tiri kufamba pamba pamusha wamakamboisira muna mato tokabhururuka handisi tuitupuka makonzo tuchirungu pandakarara aisa akaisa upu pai kakukodya kanofemba miri mangu ese ichibhunduka kuti kondode ndasvika kare mane nguva nditaura nemano vandadzi makadizva ndikona mai tsananguraka handisi kupika nyaya yacho chaizvo chaizvo ndoti munditsanangure kuti dambudziko ramai rakatanga rini ive matauriro aunoita unoti dambudziko ravo rakatanga kudhara
vachingotanga kubereka ende vaiti kuti akatanga nguva yehondo tomataura nyaya dzakawanda vakutosiyirira nyaya dzakutaura dzavautaura zvishodisi diki dzacho asi nyaya ndoshamisa vatotaura nyaya dzidiki asi dzavaitaura dzese kumba uko vachiudza vazukuru ndiudza navo vasi kudzitaura panapa vaitaura nyaya idzi handisipo asi sekuru avanga varipo. Right, sekuru muri kunzwa kutaura kuri kuita Tete inini handisi kunyatsokubata handiti manzwa ndichibvunza chidedza kwadzosera kumashure kuti ndinyatsoziva kuti dambudziko ravo rikuvanetsa nderipi ndirakatanga sei saka ndoda kuti timbozvitora sekuti munhu ari kurwara handiti ndosaka siri kunyatsoti ka ende toda kuti vabatsirike handiti nditaurei imimi kuti dambudziko raTete nekutaura kwavo nekuziva kwenyu imi zvakatanga sei? Tete vakataura vakati inini ndiri kunetseka kumba kwangu saka kunetseka kwandiri kuita kuti nditsvage mubatsiri anondibatsira kuti zviri kumba uku zviite se zvibviswe nokuti kune zvinhu zviri kumba kwangu zviri kundinetsa saka ipapo vachinotara kuti vazukuru vangu kana pasina kubviswa zvinhu izvozvo nemi vana vangu pamwe chete hakuna kwamunoenda mufanira kuti mubvisire zvinhu izvozvo kuti mugone kurarama upenyu hwakadi hwakanaka. So ita zvinhu zvekukura zvakaitika kudhara tati muhondo nomwe vakanotora mishonga iyoyo yekuti vange vachibatsirika kuti vanhu vachita kuti vana vari kurwara kuti vabatsirike vapore mukurwara kwavaiita. Saka zvabva mukudaro ndoto vakati vakabva vauya kunzi kuno kuHarare vauya kuno kuHarare kunzi kumayati kwarutaura kubva vaenda kun'anga yavakaenda vanopuwa mushonga uyo vaupuwa vauya nawo kumba kwavo hanzi vakanzi endai munomwaya pachivanze nenzira inofamba nemasoja vamwaya munzira inofamba nemasoja imomo hanzi vakabva vatora mushonga uyo vakugadzika pavanga vanzi vauise asi vatati mangwana vachimuka vasitsvaga mushonga uyo pavanga vanzi vauise pai havana kuzouona tokazofamba sei mushonga uyo mushonga iwoyo ndomumwe saka vanozoti nekufamba kwenguva zvii dzakatanga kuitika mukati meupenyu vachitaura vachiti ndakazorota inini ndichitaura nemurume ane ndebvu dzati kurei murume wandirarota chitaura naye munguva dzeusiku vakarara saka vadaro ndopa zvakatanga kuti akutanga kuvanetsa shoma neshoma vachifamba svika parinasa tati kumba kwangu nezvinhu zviriko zvechokwadi zvoti zvidi zvibhisiwe ndanetseka handichada nekuti zvapedza vana vangu nehama dzangu handiti ndanetseka inini handichada kurati zvinhu ndezvavo Tete imi muri kuti manetseka hamuchada handiti chamusisadi chii? Baba vangu kumba kwangu tizvibvise aiwa nyatsobatisai mubvunzo wangu muda kuti zvibviswa nditi zvinhu ndezvani? ndakazvibata aya handidi kuti ndinoti tinoziva ngete kukumanikidzai zvinhu izvi ndezvani? pane zvimwe zvakataura wega ndozvomunina wanga aida kuti vanoona pahondo pandakabata changa chichikwamba ndakaenda kumuchavo bhandipa bhandamwaya pachivanze ndakamwa rodhi dzakupinda masoja saka ndakazvibata andibatisa kare ndakatama kupetubherinichi ndakazvibata zvikabuda ndakazvibata ndini Tete mati changa chiri chikwambo chemunin'ina wenyu makazviziva sei ndechemunin'ina wenyu ende chikwambo? munina wangu munini zvakaita munini wangu amai vana anotandaraka baagonesa kumuka amai aenda kuketa koja ambimuka usiku matiri saka wana vana vakaramba akati patana mwa munini wangu bana upakwa kuno mukomana wangu rumba kuti murora wenyu saka muro munina saka akazoenda kuningi antikupiko kwaakaenda kutsvaga mushonga mbayana upamba saka pandikazoenda kumuchawa uyu bhandipazvimwe akatidehwe nemombe kadumwa kadikidiki ndatikodewe dehweri chidumwa ende anzi edumwa rangu anzi ende mona pagedhi vanipinda nemasoja mwa pachivanze
pagedhi rinopinda masoja kuti vana masoja aite asapinde. Saka ndakaisa mbabva ndakaisa pamusuwo mumba imomo. Pandakazogara manje ndakati naimi baba nkuru dumwana kuroona anzi raka kuno vakati sei to ndakati ndakasiya mumba kana kuroona ati ndabwera kuno ndakati ayo taura chokwadi ndakabvunza dumwa inede wera mombe asi dumwa asi ndingazvipisa maprofita akazvipisa uko changa chiti kwamba chinende bhusi chemuningira kana kuti chenyu chikwambo ndakabata dhini ndikaisa mumba. Chikwambo ichi ndechani? Ndo akabatira muninaka. Nakabatira muningi asi ndechani. Saka chiri chito changu. Ayo ina ndizo nani? Ina ndizo nani? Andidizo kuti tinongoti ndechangu kana ndechani. Alright, achisi chenyu munobatsirirwei? Murubanziriza. Indira kubatsira munhu anoti ichi ndechangu kana kuti sekuru vanogona kuti alright muzukuru wabvuma kuti ndizvozvo saka rika ndikubatsira zvinhu zvako asi kana vari kubatsira imimi kana kuti zvemunin'ina handimapaona batsira imimi saka ndinodusandira kuti imimi mutaure pachena hama dzenyu dzichinzwa zvamakabata imimi nezvamakazvibatira. Munogona kutanga muchimboti ndakanopiwa mushonga wekuti ndairwara kana kuti vana vairwara zvichida zvisirizvo. Ndosaka pamendambokubvunzai kuti makasununguka here kuti taure nyaya yehama dzenyu dziripo. Ndoda yanzwa chokwadi nekuti munhu awangazomhanya kungonoti chikwambo akuudza kuti chikwambo ndiani. Ndakachiona. Makachiona? Pakabatwa pamawewo chakabatwa ndipo makaziva kuti chikwambo. Imbotaura nyaya yamai vako, upenyu hwamai vako wakamira sei? Nyaya yacho matauriro avari kuita handinyatsonzwisisa zvavari kutaurei. Matauriro avaita ivo chero varoora chavo vaivaudza. Chero vamwe vana vanovaudza. Chero vazukuru vavo vanovaudza. Kuti ndakabata kumba kundatambudzika. Vana chavo vanatapera. Vaning'ina vavo chavo vapera. Handiti. Vaning'ina vavo zvavapera vakati zvimwe ndakasirwa naamai vangu. Zvimwe ndindakabata. Matauriro avanozviita. Zvimwe ndindakabata handizivi kuti vakabata nechikonzero chizopanduka asi vandotaura kuti zvimwe ndindakaita sendakabata vakataura kuti inini hanzvadzi vakandisira takapiwa chi inini munasisi vangu ini asara vasikana tuchiremba miri takapiwa varume mumba wogara navo kana boyfriend akatoyamba aigari hango yanhasi akafuratira aenda kwaiwo umwe akafuratira aenda ndotaka kutorota kuhope chaiko chaiko tota ndine murume kana kutosisa mazamu aya kemuna kuyamisa mukaka nchorota nchiyamwisa kana usiku mazamu achisisa achitorwadza kabara azvitwasa mwana indisina murume wacho andinaye kuti ndingazi ndaita nini tikafamba chochitongo wabata kwatafamba kusire chitongo wabata saka tatambudzika ivanotaura kutoti ndakabata kumba uku ndoda kubatsirwa vakataura vakati pane hama dzavo dzavakauraya nasisi vangu vakazopedzisira kufa ndovari kuti sisi ava vangu vari kumuka vari kundirwisa kumba kuti vazotama kuda kuti vayogara kumba kwehanzvadzi yavo kumadziyo ndiri kurwiswa ndogona ngofa chero nguva asi hama dzangu ndine mhiko yandakasunga ndakafa mhiko isina kusunungurwa munongotambura chero ndakafa mungosara muchitambura saka ndakuita kuti itai kuti vakati vana vangu ngauye pano ndibatsirwe pamba pabviswe pakabviswa ndobatsirwa kusunungura mhiko kana ndiri ndega ndikwanise kusunungura mhiko ipi iyi pandikuita kana pano ndogona ngofa chero zuva chero musi saka kufa uku da kufanira sunungura chi vazukuru vangu neme vana vangu kasunungura nasichaya vana vangu vanoroora vazukuru munoroora vanogara nevakadzi ndomataura vanozviita ivo pandi aminoti vakuzvitaura sei tete mhiko alright tisatenda pamhiko chii chamakabata chapedza mhuri zvandikabata izvo chapedza mhuri chii zvandikabata kubvira pachikwambo nezviri mumba imozvo ndizvandikabata zvii ndakabata mushonga wandikaisa kumakumbo ndinoti makonzo mushonga makabata mushonga wei mushonga ndauti makabata mushonga kuti ndigadzirise mumba mangu chii chainetsa mumba saka pari zvina zviri kunetsa chete chamakanotorera chikonzero chamakanotorera mushonga muchiisa mumba
changa wanga urochi mushonga uyu kutambudza wanga nichida kuchirwara saka ndabata mushonga ndakabata mushonga pandinga nichirwara kuti zvimimi vangu zvibude pandikapotiwa munhu baba anga agara akamira mumiri mangu baba yenyu akafa kare pahondo ndiwana chimhanya suwa chipinda mumiri mangu nzanda kuti zvisi zvibude pakati pamushonga saka makazoziva kuti mushonga wakaipa wamakuti makabata makazviziva sei vana vangopera kukurura vanina vanga kupera kufa saka makatofamba makaudza kunzi makabata mushonga wakaipa kana vana anozvifamba achibata kuti makabata mushonga wakaipa pamakapiwa mushonga wekutanga niwa makataura kuti makaenda kumayadhu mapiwa makazonzi endai munisa kumakuva munhu iye akakupai mhiko yekuti akatoisa kumakuva pandaita weti nombwa wakaita weti nombwa katatu zvatopera akati imbwa yakanzi chii ngandita weti makumbo imbwa hanzi kana imbwa yakuta weti muenda munisa makumbo hanzi mushongo kana maisa kwaitwa weti nombwa nyama munawo usingaperi svoda akandita weti makumbo imbwa yakakakuita weti makumbo katatu imi maenda kunobatsirwa neng'anga ndobva yati yakati kuti mushonga uyu ushande unofanirwa kuitirwa weti here nembwa kana kuti yakati kuti uone kuti mushonga uyu washanda imbwa inofanirwa kuitirai weti nyatsopajekesa ipapo akati musango ndakupayo kana matadza kuripa mukaitowato noiti nombwa amukunde imimi ndimusina kuzopedzisa kuripa ng'anga ndida kuti pamombe makamusina mombe nekundobva imbwa yaziya ndobva yakuitirai katatu kese saka nanasi dambudziko riripo ko zvimwe zvamuri kuti makasirwa naamai venyu ndezvipi amai aiti kana katagara kudza magore achitemera mushonga kutemera mushonga mumiri kuti achitaura kuti mushonga wakati angotemera amai nobanga rimwe nyika yese vanga vasingataura kuti mushonga wei vasingatauri imi makura makazoziva kuti mushonga wechi vaikutemerai mese here kana kuti vaitemera imimi chete vana novaningina vangu vese vaitemewa saka kurati zviri pamuri imimi ndo zvakanga zviri pavaningina venyu ipapo izvinezvi makatiza kumba kudotito makauya kumadziva chii chiri kuitika pamba chamakatiza chamakati kuti muzoti inini rega nditize pamba ndiende kumba kuzviviri ngakumba zvine mbiri ngakumba kuti ukarara zvaurari chii chinenge chiitika pamba ngonomhanya mumba kuita sei kwamuka pai aurari chimwe chikosora kuita sei nhandirari pumwe ndakagara kana kadavona matasira pana pane pachingomhanya zvino kumaprofita anenge achiti zii angoti zvichapera muprofita aone aiwa waaone handingoti zvichapera kati anenge achiti zvii ende zvakabva kupi havatauri saka singatisiyanini maprofita asingatauri imimi ndimifanira kuti nditaurira mhiko yamakasunga yamuri kutaura kuvana venyu kuti ndine mhiko yandakasunga ndakafa ndisina kubatsirwa kuisunungura ndezvi ndizvo zvandikabata izvi zvandikabata kuti kurarama uri wega pasina unodza vana ndozvari ndizvo zvandiri vana uiti zvakati ndakatiza kumba handirari ndofamba mumba mumba handirari saka ndakati rega nditsvage mwana uri andibatsira ndizvozvo maita zvakanaka kutsvaka mwana anokubatsirai ndoda kuziva kuti mhiko yamuri kuti kuvana ndine mhiko yezvinhu zvandakasunga inini handigone kuisunungura ndechii ndikandikandi kuti handigoni kusunungura uda kuti zvibviswe kuti mwana wanga chene neni muriri ndo mhiko yacho
Pamakapiwa mushonga nen'anga yakati mushonga wemuzinda kunosiya kumakuva yakakupa mhiko yekuti chi? Mhiko achakati kana mari pamombe. Aiwa, icho chikwereti. Akupai mhiko munoziva kuti chi? Mhiko. Mhiko mukapiwa mushonga nen'anga ndichi inobva yakuti musazita zvakati, musazita zvakati, musazita zvakati. Saka imi paakakupai mushonga wekutanga akakuti chi? Angori pamushonga hana kutaura. Hana kutaura? Hana kutaura. Saka asi imimi mhiko yenyu yamakasunga ndinoda kuziva iyoyo ndikuzodza vana venyu kuti mhiko yatete ndeyakati ndeyakati. Kunza kwemhiko uku ndeyekuti kambata mudzi unosunga kwenza kwaama yakatiti mhiko iyi hangu iyi usaisei usadarike mugoti pamusuwo amai nababa usadarike goti pamusuwo. Saka makaudarika? Ndodarika ndikuti ndakadarika kare mugoti ndadarika kare mugoti nomoto kubuda panze. Amai nababa ndo vaitaura izvi kana kuti imimi? Amai nababa. Kana kuti imimi kwamakaenda ndo kwamakaudzwa izvozvo? Aiwa. Amai nababa. Saka mhikoka. Mhiko. Saka mati vana nehama vari kufamba vachikubatai? Akundibata vachiti chii? Ndambudziko rananga naro. Vari kukubatai vachiti ndimi muri kuita sei? Ndimi muri makabata zvakaipa. Ndimi makabata zvakaipa? Ende imi muri kuzviziva kuti ndimi makabata zvakaipa? Ndimi muri kuziva kuti muri kupedza hama? Dziri kukumukira here hama idzi kana makarara? Havasi kumuka. Akamuka mwe chete mukoma uyu. Akamuka aigara kwanga kwaigara. Saka akasiwa nimina wachikumbawo. Saka akawa akenza. Bharo kumboyo bhasha yakumba kwangu. Saka arikuuya. Arikuuya chiti? Ndaenda kumba kwangu. Ndaenda kumba kwangu? Arikuuya kwamuri maasi kuenda kune dzimwe hama? Inini. Kwamuri? Kwemimi sei ari kuuya kwamuri? Asi ari kuti amai makandiura here? Ati nda kuenda kumba kwangu. Kumba kwangu? Ndokwandira kuno akavigwa kupi? Kumba kwangu. Kumba kwenyu nini? Haana kuvigwa, anga akarorwa? Saka pofambiswa sei iwa kuti aende kumba kwake? Ndii muchazaza anokuita. Ndakwamuri. Alright. Saka imimi chakazoitika kwamuri kuti regai ndinobatsirwa kana kwasekuru Tasvo chii? Pfungwa iyo yakabva kupi? Zvinenge zvanyanya pamba kana vana nokubata panofamba vese anenge inenge chindibata inenge chindibata. Ndipo makatirega ndisa ndinobatsirwa. Alright. Nanga pavaitaura chitongoti handisipo ndinogara kunogara kudhama. Asi vana vacho vavaiudza vese vanongotaura sematauriro avaita chavaroora chaivo vaingovaudza varoora kuti so vaitonga varoora vese vandoziva mbozi vaitovaudza nemuromo wavo vaitaura nemuromo wavo vakataura vakatoti mushedze munhu anotonyadzogona kushanda kwete maprofita anongobvisa tunhu manga nyatsotsvaga chaichai anoita se anoshandira nyatsotsvaga chaichai anoshandira chai zvadzi yavo izvo yatosara yasunza zvakanaka ikurwara vakafambawo vakanzi ivo ndo vari kuda kupinda. Ininiwo ndakati ndiyo ndifambe nawo kufonwa nemaprofita kuti muchibva ikoko ndima kutopirigwa nemangwarisa makupinda pamberi. Saka hatichaziva kuti toita sei, hatichaziva. Pamwana wangu zviri kubva January kusvika nhasi arongorwara. Akura zvakaita sei? Ane 14 years. Kubva January angoti musoro muchest achingoona zvinhu. Ari kupi mwana? Ari kumba kudhamakosi. Kumadi kuya naye?
chanomutora nokuti apa ndikaenda kumadziva nezuva. Oh, okay. Saka padhuze ndokwanisa kunomutora. Ndii. PaJanuary mwana akungorwara. Ndanzwa nekufamba kumaprofita izvi ndanzwa. Maprofita kuti Anenge achingotaura kuti ataura ini ndiri kuvhunza imi hamusi muprofita. Ndangoti mutidzwe zvekutaurwa nemaprofita. Anongotaura zvongosanganisa kuti kwaakachengetwa bhozi maakachengetwa sinagogo. Kwaakachengetwawo. Mushaka wawo kune zvakowo zvinotaurawo maprofita. Nematauro anozviita. Asi anondotaura ndikuona zvakadai. Handini chiona chi. Anogona ndangoona munhu akundidzipa. Kana maprofita anotokuudzai kuti pane vanhu vasara apa chimuti apa. Saka tosvika tatega tizokatirana nawo toti nawo kumba. Mumba mangu chaimo munotorema. Ndega ndotonzwa kuti ana yangu ndakurova kuti ti yangu neye mwana wangu. Taurova kuti ti ana yangu. Unza bvudzi kumira kudai. Ndiri mumba chaimo chaimo. Kana ngafambawo ndakanzi pane zvinhu zvamungapiwa zvamunogara nazvo mumba mai. Mbameni. Saka panotorema. Saka nai Gugu. Pakufa kwevanhu apa imi munotoziva here kuti ari kuteera ndini? Hapana zvandiziva. Hapana zvamunoziva. Unoshamisa mwana anenge vafa. Unotosazvokuita ndoita sei. Vanhu nje anoita kuteerana kufa. Asi handi manzwa kuti vanhu vari kufamba vachibata imimi. Imi right. Munomuka here? Handimukeni. Nameno handimukeni. Kwangu mushonga watikabata. Wenyu munongoziva mushonga wamakabata. Naisi kudzinza rekwenyu mimi nedambudziko rine hama yenyu tombobvisa zvevanhu. Zviri kunzi chii pana tete venyu? Zvinonzi ndivava. Zvakutaura kuti mufambawo. Hanzi vakazvawana kupi kana vachitaurawo? Vaprofita vanongoti ati kune mukadzi ari kudai kusara hwana akadai ndiye ari kukonzesa kuti mese mutambudziko mudzimba dzenyu mamugara. Saka tinofamba tinongobata waiva vatiti ndivari kunga itinetsawo. Handiti. Alright, pakanaka. Kuvana kwakatanga kufa mwana wamama vadiki. Vakakonzi kensa yemuchibereko wake. Vayazopinda mufamily medu. Vatora mwana umwe, vazotora futi umwe. Chingonzi kensa yemuchibereko. Ini futi ndikazorara futi pasi futi. Vakatozofonerwa. Ndokuzomuka kwandakaita. Amai? Ndarara zvokutadza kumuka pamubhedha chaipo. Nemudumbu nechibereko ndikabaya dumbu rangu soro chitakurwadza. Nge mune chironda. Chirara ndakagara. Tanga munhu akajungwa pachironda nemuti chaipo. Chirara ndakagara. Vakatozofonerwa ndokupora kwandakaita. Vakafonerwa chinzi? Vakafonerwa chingonda kuti munhu apore. Tiriziva kuti ndimi nemutibata mabasa iwayo. Vakafonerwa nani? Nehanzvadzi yangu. Nehanzvadzi. Ndakafonerwa. Zviza munoita pavana? Kana iri kensa yacho yemuchibereko. Ngodai kensa yemuchibereko goni waenda. Kensa yemuchibereko goni waenda. Uchipera usara wakadai kuonda kudai. Uchishungurudzika siku nemasikati. Sisi vangu vakashaya vanga vasingarari. Pungwe vachifamba. Vachinogara pasi chete zvotanga zvawedzera. Pungwe vaigara mumba kwavo iva. Vachinzi chiendai kumba kwenyu vakati hapana kwanoenda ndofira pano. Ndipo vakazofa varipo. Pungwe vachifamba vachitambudzika. Asi vakasiya vatongonditi mama pane vasataura vakati mama pane munhu panouya kupfeka pavari. Ndomaudzira vakangondita. Asi vanga vasati vakuda kushaya asi vanga vachirongorwana. Kozi pavakazoshayana handisipo nandabuda. Vakangoti maudziro vakangondi pane munhu anouya anopfeka pavari. Ndomaudziro vakangonditawo chete. Handizivi kuti zvairiri. Imimi pamakafonerwa muchiri kuparangarira pachirwara mwana wenyu? Ndobva maita sei? Hapana zvandikaita. Ndainongopota kuti vana vanga chapera. Akupera vana vangu. Makangopopota chete? Ndobva ararama. Alright.
Varume gona gona munaro. Varume gona gona munaro.
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.